Madoka Chirema Buja tauya anonhawo dzozuva rechitatu mwedzi uno waGunyanama. Tiri kunyepai ipapa bato roCCC raguburika riri kureketa iro kuti kwaita pfika musuwo zvachamisa kureketa kuno wachiri kuda kumugwa kana kureketa nozvache nokuti iwo wanga wari kufunga kuti achabenhuka chere kana kuti wanga wari kuti kudii nekuti iye anga ari besha anga areketa. Ticharamba hedu takazviringa kuti zviri kuperera kupi izvi. Jacobo Mafume agoburika ari kureketa pakare akati inini ndakatoenda kuchikoro cheZANU-PF chochitepo kuti ndiri mukuru weguta reHarare, saka ndakaenda kuti ndakaenda kubato reZANU-PF kana kuti ndikuda kufundisiwa chaizvo zvokuda kwawo kana zvopfungwa dzawo ZANU-PF. Mabuja heno ndimi muri kunyatsozviona kuti zvakambomira sei. Charamba hedu takaringa kuti zvinenge zvichienda nokupi, tinenge tichikunyepai. Wamunangarwa ipo wagoenda kuChina wazotanda kuonana naiye Xi Jinping nyasi. ZANU-PF warikuita kufara kuburika chaiko nokuti wanga mugwaka vanhu vari kundoseka kuti chinguri mukuru uyu agotekaira kuenda ikweyo kuita kumukirira kweri kuenda kuurendo, asi waridzomba bva wareka kumutambira. Wotambiriwa newajombo newamwewo vanhu varibe basa. Ini zvakaita kuoma chaiko. Asi nyasi kwaburika Frederick Shava ari kuita sokuti ari kusaina madhiri paribepo, ari kuziva kuti chii chavari kunyorerana pasi ichocho. Chazoda kuti tizvizive heno kuti zvichaburika chere pachenamo. Anonzi Tinei Munetsi agopuwa bhero romadhora 500 kuAmerica nyasi. Tikuramba tichifara kuti zvaitika izvi wati abenhuke kudare musi wechishanu chaiwo. Tinenge takaringa kuti zviri kuperera kupi. Uko mutongo wana Jameson Timber wagonzi uchagozonzi ubenhutsiwe mangwana ndipo wachagoda kupuwa mutongo kuti wakamira sei. Ticharamba takaringa kuti zvinenge zvichiperera papi. Takundokwena mhuno kasiyamwa kuti wakomana dai waburitsiwa mujere chero wakapuwa bhero kana kudii, tinenge tichida kuti wambobude zviite zviri nani nokuti pakanyangariwa kurova pakazvimba chaiko. Kwaburika urongwa hwakaisiwa nehurumende hwokuti kunzvimbo yoBubi iko kuMatabeleland kuisiwe rimwe guta itsva. Kwai guta riri ratonzi rapuwa mahekita anosvika churu chibodzi no300 1300 hectares pachirungu kuti zviite zvakanaka. Kwai guta riri rinenge riri guta rochizvino zvino rinozikana nechirungu kuti smart city. Rekai tigozviringa izvozvo kuti vachazviita chere zvisvinu kana kuti zvinenge zvakadii. Takudawo kamugwagwa musvinu kuramba achitekera patosvasvaira. Pokare takudawo kuti kuite mvura tsvinu dzinouya, mvura idzoka mvura dzomumapombi dzindo dzatakudawo kuti zvidando. Rekai tione kuti vachazviita sei. Ticharamba takaringa kuti inenge ichienda nokupi iyoyo. Nyaya yokuwakiwa kwomugwagwa yakauya panguva yesadhaki iyi yaramba ichinetsa nyasi. Kwaburika pokare imwe mari yagonzi ndiyo mari chaiyo yagoseenzesiwa. Kwai mamiriyoni okuAmerica 88 million US pachirungu ndiyo mari yagoseenzesiwa kunadzirisa mugwagwa yese panguva yakazouya warendo wosadhaki. Chokwadi nomanyepo zvakutonetsa kungwisisa izvi. Rekai tirambe takazviringa kuti zvichaperera papi. Pokare kuti zvinenge zvichienda nokupi, tinenge tichikunyepai. Kuvhuriwa kwezvikoro kungangonetsa kureketa kuno. Kwaino nyaya yekutoti wana murairidzi wagoti tiri kuzvikona pazvokuuya nokuti kuti mari yedu ishoma, mari yakapera. Tikuda kuti tingidziwe mari tisati tauya kubasa. Wendo huno pakanyangara apaka chinonyanya kurwadza. Handiti munochiziva kuti
vanondoti vakuru vezvikoro goti nyepai warayiridzwa sipo pazvikoro penyu, mati nyepa hatawagwemera mari ukoko. Ukapfanyiwa homwe iyo nzungu idzodzo, ende vanobva vapfanya mayusa acho iwayo, unobva waona kuti uribe kungwara. Kunorekai tione kuti zvichaperera papi. Ipapa tinoramba hedu takandoringa tichikunyepai. Tiri kufara kunyepai kuti mukuhwadza kwezvinhu hurumende wazoitawo kusimudza manja yavo kubatsira vanhu veZimbabwe zvanga zviri bomboitika makore apfuura ese. Ipapa kuSouth Africa vanhu vanosvika 15 vakapfa mutsaona 2 masondo apfuura yaya. Wagonzi nomuzinda weZimbabwe wakavabatsira kuti vakone kuboya, kuti vakone kugoendesiwa kumamisha. Tiri kuzvitenda. Ndokuita tusvinu, ndokuti hurumende ino vanhu, ndokuti hurumende iri kuziva izvairi kuita. Kunorekai tione kuti zvichapera sei basaro. Toramba tichindovatendawo pavanenge vaita tusvinu. Tinovatenda. Bhangi renyika ragoreketa iro kuti takaisa mari inoita mamiliyoni 100 190 million US dollars pachirungu kuti isimudzire mari yozigi. Kuno ziga ari kuramba achindogwa. Heno mabuja kuti tichapapona chere ipapo. Pazigi papo pano nyaya. Ticharamba tichibuda nyepai kuti zvinenge zvimbotekaira sei ipapo. Bazi rinoringa nezvokutekedzerwa kwezvinhu rikurekera iro kuti ipapa kutanda nyasi chaiye ratoti rakutanda kutoti makombi anotakura vanhu vasingapfuuri 26 anga achitekaira basi makiromita 60 kubva nzvimbo yaanenge ari kutakura vanhu. Kureketa kuti izvezvi kombi kunenge kuchiribe kombi inoenda Bhindura, kunenge kuchiribe kombi inoenda kwedu Buja ichibva kuHarare, kunenge kuchiribe kombi inoenda kumarondera chaipo ichibva Harare. Imi izvi unondoona kutoti kuna ari kutsvaka chekuja. Ndozvaakiitika ipapo. Idi bazi rinoomesera vanhu riya ratanda mabasa aro, rikuda bhonasi chaiko. Ndofunga wendo huno. Asi rekai tirambe takaringa kuti vanozvikona chete zvavari kureketa zvo. Kambani iri kuchera kumuzarabani Invictus yagoreketa iro kutoti takona kuboya izvezvi nzvimbo sere dzinokona kucheriwa kuti tioneka kuti taona zvinhu, taona mweya apo kare nomapfutawo dzimotika yaya. Kunorekai tione kuti vachaipedza sei. Ipapa watiba wanyatsoziva kuti zvakamira sei. Asi ticharamba hedu takazviringa. Toringa zviri kuitika pasi rese. Kureketa kuno muSouth Africa mapato anoita zvematongerwo enyika aburika achireketayo kutoti achinzi noIC akagoapa kuti DA yagopuwa mari inoita mamiliyoni 53, IFP 37, Rise Mzansi 33, ANC 23, Action SA 13, Bosa yaMusi Maimane 12. Kwai mamiliyoni ega ega ahongo ari kuti takapuwa mwedzi 3 yokutanda yogore. Komana wabiyedu zvavo vano mari. Akamboinga ari kusenza kukambani yoPrasa ari ndiye mutungamiri wemainjiniya ikweyo agobatiwa nomhosva. Daniel Mutimkulu abatiwa nomhosva yokuti kwai agonyepera kuti akaenda kofunda akaita ichino chocho nochocho bvanzi makore 15 okugara mujere. Pakanyangaritsapo. Asi ndokuti wapfidze vanhu ava vanoita kusikinya tukono. Mukuru watongi wekuZambia Chief Justice ikweyo kwai aendesiwa kuSouth Africa ahwara. Pariba ari kuziva kuti kuhwara kwache kwakonzeriwa nei kana kuti zviri kutekaira sei. Ticharamba hedu tichikunyepai kana paino zvimwe zvinenge zvaburika tikundofira kupora kwache. Vanhu vawadziwa fani padande mutande papa kuti wakomana
Mumwe mudzimai wekuUganda Rebecca Cheptegei aita zvokumhanya maOrimpiki kwai akaita kudiriwa parafini kwakutungidziwa nomoto neakambenga ari mukomana wache. Orerere mabuja idi zvakaita kuoma izvi, idi dai yawo wapindira kwai ipapa akatotsva mwiri wese zvokutoita kurwadza chaizvo kusvika zvikamu 45 zvomuviri zvakatsva idi zvakaita kuoma. Ipapa arimo muchipatara kunyika yoKenya. Mapurisa okuUganda agoburika achinzi agopfura iye Bobi Wine. Zvinorwadza, wamupfura gumbo kuno rekai tione kuti zvichapera sei. Tikundomushwira kupora kusvinu nokuchimbidza pokare zviite zvakanaka idi zvakaita kuoma chaiko. Nigeria yasunga vanhu vanosvika 10 vakagonziwo vari kunenedzewa mhosva yokuti hazvoutengesi hwenyika, treason pachirungu. Kwaino kuti wagoita zvokuratidzira mwedzi wapfuura, pakanyangaritsa apo, pakanyangaritsa. Rekai tirambe takaparingai kuti panopera kupi. Apawo kunyika yoSudan wapandukiwo RSF kwaizvezvi wagopinda munzvimbo yaichengetewa zvinhu zvokudhara-dhara, Sudan National Museum pachirungu. Kwaiwa kukokota wakuita zvagoita vanhu vekuBritain zviya pawagoya wachiba zvinhu muAfrica pano. Kuno ipapa pachiri bari kuziva kuti zvinhu izvo zvaendesiwepi, asi wazhinji wagonangidzira kuti UAE ndo inonge iri kuziva nokuti ndo inovatsigira kunyanya. Rekai tirambe takazviringa. Ukowo America wagonzizvo ipapa wagotora ndege yaNicolas Maduro wakagotoiendesa kunyika yoFlorida wachibvisa kuPanama. Kwai wagoti tirikuda kutoti tiichengetedze kuitira kuti tiipe hurumende yatiri kuda isusu. Imi hawa kuAmerica hawanatwo. Kunorekai tione kuti zvichaperera zvakaita sei, asi mumwe anogona kuzvimbirwa nayo nyaya iyi. Tiri ipapo mabuja, rekai tichigumira pano. Ndini wenyu Mhandiwewo nawo.